panguva ino the head of the state, President Dr. E.D. Mnangagwa, anozikanwa is the president of Zimbabwe and the president of the ruling party ZANU-PF, oya achideclare General Donald Selundi Chuma a national hero. Zarabina mashuko anobuda nyoko panguva ino, then was subscribe or like on the bell icon. Tibina mapatrons tosangana ne this headline amukona anobuda nyoka chinzi. President Mnangagwa is declared the late Brigadier General Donald Selundi Chuma a national hero. It comes after taona kuti there are some few days takaona kuti even Oja Tafumane he gave a speech achikominda pamusoro his day, kunyangwe pasina kuexposewa kana kutaurwa kana kuenlightenewa ma events which led to his day. Izvi zvoita kuti voruzhinji panguva inei vagare vane masuspicions, vagare vasina kugutsikana, even variko ma uniformed soldiers vachiri mumabarracks nevamwe retired generals vanogara vanoramba vane questions vachishaya kuti chii chiri mukonzeresa kuti vamwe vavo vange vachitsakatika, aiwa kutsakatika kunge semakonzo kudai kana semapete chaiwo akange nani. Panguva ine kuchirukwa kunzi vamwe vanotomboya vachitombonemera vachiti kunyange masoja ari kurwa hondo kuna Ukraine uku havambofi nerate iri kupa mabrigadier generals nevakuru namasoja munyika yeZimbabwe. Zviitiko zviri kushamisa nyika yeZimbabwe panguva ino inoonekwa kunzi mutungamiri wenyika achideclare Brigadier General Chuma a national hero. Zvinoonekwa kunzi kuratidza kuti they are appreciating the efforts they did in fighting the liberation struggle and also serving as my generals mu the Zimbabwe Defense Forces. Modza mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pezviitiko izvi awa nekuya panguva ino achideclare as the national hero. Pina comment section medu dzafunguro enyu, subscribe or like or turn on the bell icon.